mother mama Dorcas Moyo vaenda exquisite kaza vakanotora D4D yavo pamusoro pe 20,000. Guys, pane mafunds awanga atite mama vedu havasi kuzobvuma mota iyi asi aiwa vaenda ikoko ndokubva vazonyora tsamba vachitenda SirWicknel nerudo rwakadai. It was an emotional moment for her. Vatombopotsa kukonewa kufamba vatoita zvekutosengerwa mukati imikani zvakauma. Welcome back to your channel. Kotataura katisina kumhoresana ruregerero nyaya dzacho dziri kuita kupfachukira. So Dorcas Moyo wanyora iye ndokuti blessed is the hand that giveth than that receiveth. I pen this piece with uttermost disbelief and perplexion. This level of generosity should never go unmentioned in this world. I'm truly short of words to express my sincerest appreciation to you, my brother SirWicknel, for the unmatched divine deed. All I can say is that may God the Almighty continue blessing you beyond human comprehension. I'm grateful, and please may you accept this message which is oozing from the bottom of my heart. Words might fail me, say, but believe me, I am grateful, Baba. I shall be forever grateful tomorrow, and I will be grateful forever. Thank you, thank you, thank you, SirWicknel. Mwari wenyasha, tsitsi nerugare, ngakuchengetei, akuitireiwo zvakanaka. Azadzise zvishuvo zvenyu. Indeed, it is more blessed to give than to receive. Acts 20 verse 35. Yours swamped in joy, Dorcas Moyo. So guys, vaenda ku exquisite kuya ndokunopuwa mota vanga vakaratidza kushamisika zvikuru. Aiwa guys, vafara zvikuru. So guys, vamwe vari kuti chirungu tachiona usiriwe wachinyora asi vanhu vanogori neheti kani kanzi vachingokura Mwari achibhuyinya hake zve. Congratulations mama Dorcas Moyo. SirWicknel chivai wedzerwa ipfuma iri kubuda iyo ndatenda hangu. So there are mixed feelings ma comments umo. Vamwe vachiti tiri kuona ruoko rwaMwari kuti kana rwabata hapana anoramba. Chero ani zvake anorarama zvese ndezvaMwari. We are happy for you. Takangomirirawo share yedu nekuti tinoramba tiri pano tichingoti congratulations, congratulations. Asi zvakare nyaya ndiyoyo guys, ngoma ndiyo nemacomments ena makanyora previously kungoti dai mari iyi yamboendawo kucancer radiology machine dzadai kuchema muzvipatara umu guys ade tiri pari nane. Not even a single celeb who has challenged Wicknel to say I don't need this car but you can channel the funds towards kuchipatara. Even vanonamata vacho hapeno pada kana usiriwo waipuwa mota yako haungazvinzwisisa. Pamwe pacho maybe munhu anenge ashanda makore nemakore achiimba achishandisa maassets ake netumwe tumari twake savings kuti anopinda mustudio guys. Saka kana azowanawo a reward for the hard work aiwa zvinenge zvichingodarisa. But it is not fair kuti Dorcas atore mota yake atengese aindise mumeshini idzo guys. 20,000 is a lot of money. It can actually change her life considering she's a widow. Vamwe vari kuti haasi widow zvachose akatora murume umwe mwana. Politics nezvedenga hazvife zvakafambidzana. Vanofara kuguta kwavo, ruzhinji ruchidya nhoko dzezvironda. Saka rudo runodiwa naMwari ruri papi. Kana mada zvematongerwo enyika endai ikoko nokuti zvedenga nezvenyika hazvidyidzane. Siyanai nezita raMwari pakadai nekutambura kuri kuita vanhu munyika. What's the use of kutengera vanhu motokari guys zvemahara munozvida ende hey zvine mubayiro. Rimwe zuva guys muchazvitaura yenyu. Izvi ndo zviri kubuda mumanetizens asi guys nyaya ingoripo ndeyekuti aiwa kutukwa kwaropafadzwa. Guys ukangoona uchitukwa aiwa nyatsotukwa maybe blessing yako iri muzvitukwa izvozvo asi pano pachannel hatizvi entertain zvachose. Pane vanoda kuuya vachitaura vachituka zvinobva pamwoyo pavo. Aiwa guys, isusu we spread love not hate. Do leave your comments on what you think. Pana Dorcas Moyo uyo wafamba nedi guys kufamba ugere aiwa kana zvimwe zvacho unenge uchida kuti uirambe umire navanhu but kana
muri kuiwisisa here imi iwowo nomota iwo neka20 kako but inoita kutotya zvakare kuti maidhoka vanogona kungobigwa mari iseni sekuiWicknel uko ndakutaurisa regai tiivhare ngatiivhare ipo pano.